Hai, zvino nauya tavinga pano nyaya huru taatichitaura nevarimi vedu tikati hai kurima kwavo kunofadza handiti kurandudza nekuvandudza nyika yavo nyika yarifa nhau huru inhau yezvigaro handiti kuti maappointments atiri kuita handiti akanakira imwe handiti seizvozvi handiti mungauti hai vakuru vari kuchinja vachingoisa vanhu vavanoda haibuda wanga uripo wemusvuvu mutsvuku munomuziva handiti ndiye anoprotecta vakuru venyu ndiye unochengetedza vakuru venyu handitika asi uyu wamunoona pano chief of protocol ndiye unomhanya namapepa kuti zvifambe zvakanaka unomhanya chibva papa achienda papa asi nhasi uri pano nokuti wamusvuvu mutsvuku hapa handiti zvinhu zvisina mubvunzo handiti hai nunga ndeye newspaper ripi murashirai kuri pasina vanouya nazvima namafoni imwi handitika munofanira kunge muchiziva kuti vakuru venyu vanowana ruzivo kupi tiri munyika yajehovha nyika yanehanda handiti ndosaka tiri kuvaka chimudhunduru chedu apa handiti tikati kagwisi kaya ndopavaimwa zvavo vapedza kurya mubvunza ndarye wavo vapedza kurya mupfushi wavo voenda nemufarinya vosvika pagwisi paya vomwa pana angwa tikati hai chimudhunduru chavo toisa ipapo handiti ndimbi anahanda zvino imwe ndakava vachitaura tikati haibudozvo isu takaenda kumoto uku handiti kumoto uku kune simba rakawanda uku tikati haibudozvo tavona zvakakodzera kuti nyika yedu irambe ichikura ichingokura ichikura tikabona nzvimbo dzakaita sana muzarabani tikati hai iri baniro rakazarei kunodai wanike mune derere handiti ndopatataura paya tikati ndichitaura navakomana ndikati zvino nhau yemuzarabani haina kumira yakadaro handiti kuti isusu tikati uchibika derere uchizvibikira derere rako panoda svoda handiti kuti rinyatsokutsetseneka richitsetseneka rigotapira handiti kakutapira kanenge kakuvavira ndobva tati ko chingwa chinobikwa nei handiti mabhekari chingwa kana chimodho chimupotokai handiti kuisa svoda yako chichikukumuka chine simba chine moto tikati hai svoda ndorotoda handiti kuti svoda panguva ino ndo yakanakira munhu wose handiti handire bicarbonate ndorova svoda kana svoda chaiyo musani maziva svoda handiti zvino vamwe venyu mungadaro muri anxious kuziva kuti maappointments anenge achibvepi achiindepi ndaitaura namai vakati hai pane zvinhu zvakafanana nokuti kana uchizvifambira wozvinungira fortune yako handiti ziva kuti inosevenzeseka here uye inohwisisa here zvairi kushandira kana zvairi kushandiswa haungaiti fortune yakarasvika handiti inopedzisira waikandira kure handiti waikandira kure wodzokera zvako mukubika derere rako uchiisa svoda handiti uchiisa svoda kuti zvifambire zvakanaka zvino idzodzo navakomana vekulenzo tatai regai tive nomuvono wavanhu vari anxious about their future vari anxious about development ndosaka nhasi uno tiri kutaura tichiti zimbabwe nyika yamagutwa zimbabwe nyika yarifa vanhu vachava nemoto usingaperi vanhu vachava nesimba risingaperi kusanganisira nezvatinokuitirai handiti iwe chisarudza uda kufamba nesu here kana uda kusara handiti nekuti musangano wakafanana nezhou huru handiti zhou huru iri zhazhastro iri muzhira wakananga wezhira handiti ichifamba ichingofamba kana uda kumwashuka panambotaura paya kuti unenge uine fortune handiti but haugoni kuishandisa haugoni kuisevenzesa munyika yajehovha ipapo mwari vanokutorera chipo vanenge vazvigarira pamumvuri pavo voti hai uyu hagoni kushandisa fortune votora vondopa zvake uyu zvonzi chiisa svoda zvitifambire zvakanaka handiti very good ipapa nezvimwe here zvanachifamba izvozvo handiti hai lockdown ichipo andika ichipo tichakukuudzai ukaonekwa usiri paunofanira unge uri unorohwa zvekuti heki You're afraid of being beaten.